Garumwe. Asi kama kuregerera anobva adzisa vamwe kuti kuba kubiwe. Nganza. Akarumwa rumwe obva aregererwa oziva kuti kuba kwakashata plus vamwe wese vanenge vakuziva kuti kuba kwakashata. Vamwe vanenge vachizvishandira iwo ida kutoba chete. Garumwe. Nai mama zvenyu. Right, makadi muri yeZimbabwe kumativi mana kwese kwenyika kwamungadai muri. Zita rangu ndinonzi Director Tabs. Sekuziva kwamunoita mukaona isu tatanga kutaura tinenge tine zvatakwigirai zviri kuitika muno munyika meZimbabwe manodai kutenderera. Nhasi ndakazora zvangu ndiri munzvimbo yangu yandoramira ndiri muMbare Musika. Ndabva ndafonerwa zvikanzi ano kune chiitiko chaitika chinoshamisa. Zvakanaka kuti mimi vatapi venhepfenyuro svikai paground muzvionere. Ndagutswa nemeso. Zviri kunzi pane mukomana pano adzosa muchovha muri kuona wandakamira padhuze nawo anga akaba naramarumwe zuro asi audzosa ega pamusha. Asi zvandishamisa ndezvekuti pakudzosa mukomana haana kudzosa muchovha chete. Zviri kunzi akamomoterwa nenyuchi. Zvino wandakamira nawo pano ndovega vabvuma paveruzhinji vanga vari pano kuti ndikurukure nawo. Vanoiva ndiwo muridzi wemunhu, ndiwo muridzi wemuchovha wanga wakabiwa. Regai ndiwane nguva yekukurukura nawo ndinzwe kuti zvakafamba sei uye munhu akaba vane ukama wakadii nawo. Mama makadii? Ndiri kwangu makadiwa mushamarari. Ndinofara ndingada kuzivawo kuti ukama hwenyu wakamira sei nemukomana ndiri kuona akamomoterwa nenyuchi ari motikari. Mukomana akamira ari mumotikari yangu yanditombomuzivi. Alright, imimi makashaya motikari yenyu rini? Inini ndakashayiwa motikari yangu marumwe suro. Ndopandakashayiwa motikari yangu. Saka ndakazomhanya kwasekuru kuti ndibatsirwewo semunhu akanga achida kubatsirikana ndashayiwa motikari yangu. Saka ndakasvika sekuru vakanditi mota yako inodzoka muzukuru. Ndobva ndatongoora moyo kubva marumwe zuro ichitoti pamwe haichadzoki. Nhasi ndakatogara hangu pano pamba pangu ndopandiri kushamisika ndiri kuona mukomana uyo ari kusvika. Ari kuti ndadzoka nemotikari yenyu. Kati motikari yangu waiwana kupi? Ndiri kuona akamomoterwa nenyuchi ari kutoti ndimubatsirewo ndimuregerere. Saka ndo masvikiro aita pano mukomana uyu. Heish, yeah, I think mazvinzwira mega. Kuti mukomana zviri kunzi haumuzivi, mota inongopako pamba semazuva ese. Zvimwe ndione mota. Nyaya isi yekuti wakabirwa kana wasati wabirwa, kubirwa kuri muvanhu. Zvimwe ndione mota. Saka nguva ino ndichakumbira kana sekuru vachibvumidzwa kuti nditaure nawo pafoni vachandipa namba dzavo sekuti ari kuona pekutanga kuti ndikurukure nasekuru nachiremba vari kunzi vakachuna mukomana kuti azodzosa muchovha wamuri kuona uri panapa ari mukati akamomoterwa nenyuchi. Ndokumbirawo mama ndibve ndafonera namba dzavo tinzwa kuti saka sekuru vanga vati mukomana anofanira kudii. Izvo zvinenge zvakutodaiwo sekuru ndo vangatokwanisa kutibatsira kuti vangamubatsire sei kuti nyuchi dzibve paari mukomana. Ina ndizive kuti vangamubatsire sei. Saka mototaura nasekuru. Ora ndiri kuona panapa kwakumazuva rodoka ka mukomana asvika nguwai pano? Mukomana asvika kuma10 makuseni. Makuseni? Saka kubva ipapo achirungurumwa nenyuchi chete? Aish, zvakaoma. Regai ndizame dziri pape namba dzavo. Ndidzi dziri pamusoro idzi. Alright, regai ndizame kubata chiremba. Ndinzwe kuti zvakamira sei. Zvandichaita ndichati kana chiremba vakatitendera tikakwanisa kubva pano nemukomana toenda kudare kwachiremba tonoita hurukuro navo zvakare tonzwa kuti zvakamira sei. Kana vachida kuti vataure nemi vari kudai kuona chivhitivhiti vachataura nemi zvakare. Rambai makabata chimuti ndizame namba dzachiremba. Nyarari dzaivanhu. Halo muzukuru. Hello chiremba makadii? Ndinodzimbangala makadzimbawo. Ndinofara wamuri kutaura naye ndinonzi Director Tabs ka. Ndafona ndiri kuno kuBorodale. Ndine pamba pandiri pana amai vari kuti vakamboya kudare kwenyu vakabatsirwa mushure mekunge vabirwa muchovha. Ndeupi wacho vazukuru vacho vawatisa? Makaenda mane mazuva mangani maenda? Ndani mazuva mairi ndaenda ndakabva marumwe zuro kwasekuru. Alright, vari kuti vakabva ikoko marumwe zuro. Muzukuru waichema nekuti wakanga wabirwa chikurukuru chake. So dambudziko randafonera sekuru inini semutapi wenhau nderekuti zviri kuitika ndezvekuti tine mukomana watinaye nyakuba muchovha ari pano akamomoterwa nenyuchi. Zvino vari kuti vasvika pano makuseni kuma10 kahanzi mamboti vanofanira kuti vasvike ikoko. Ngavasvike kudare.
Zvino chiremba mukomana haasi kukwanisa kufamba, hapana here imwe nzira yatingashandisa yekuti adzikinurwe ari kuno kuti nyuchi dzitanhauke paari akwanise kufamba, tikwanise kufamba naye zvimwe tisvike ikoko titapewo nawo sekutapa kwataita kuno. Ndikwanise kuti ndinyamuke kuno kana muchinge musina kundisimudza mukati medare. Aiwa, imi chitsvaga chigurukuru mumunyamuro wekuendera kuno. Alright sekuru, regai ndimbozama kuita hurukuro nevari pano, kana ndichizofona rwepiri ndichafona zvakare. Namba akamusekuru ndinonzwa nemi. Alright, zvakanaka sekuru. Zvakanaka sekuru. Alright. Pakaipa. Muri kuzvinzwira mega mhuri yeZimbabwe. Zvandichaita ini ndezvokuti handidi kuti nditaure nhau ndichigumira munzira. Ndichabva pano semazuva ese ndoenda nemi kudare kwa chiremba. Ndonoita hurukuro nawo ndichiona process yese inoitwa yekuti munhu kana aba amomoterwa nenyuchi dzinotanhaurwa sei paari.